Hello. Hi, Sis Chibo. Hi, baby. Muri saying the valley? Oscar bomb me now. Oscar bo angwi. Dirikonda unaka voice note la mami chitaura nana kismora post kwa kwana KB. Izvo zvekutongeswa makuondo zvamisingadi iwo kana ndakuudza chinhu hakuna kutaura pasocial media indingatongesa unongodera zviri kudairika panguva iyoyo. But anditi iwewe like muzvitina Chibo mira unzwe. Mira unzwe. For the zvinhu zvese zvandakakuitira mu life mangu. Kunyepere. Izvozvo zvakuita zvekunditongesa izvi handizvide. Ikanyeya newewe unotaura kaboya kutoda kunditongesa uri kuedza. Saka iwe kutoradza kuti utori duzvika Chibo. Wondiduzvi? Uri dodi. Handikwanisa kukutuka. Inini mira nchikuradza kwa ndakambonzwa mako ako pakutanga pa ndikakunyararira. Tuka. Ndakambomunyararira ndikatombomunyararira zvekuti unomamisa svika padheni pandogara unopaziva ende kwandowanika unopaziva. I don't want to shameless you kana ndikusheme. Handidi kukushema. Don't call me. Drop that call yake. Dropa. Musiye mama rasa unzo utada utaura kuti chi. Stobolos. Mama ramainzwa mama. Izvozvo stobolos. Mai mukudzei. I said drop that call. Please. I said let me block. Mama Rasta. Let me block. I didn't know I'm very stupid. Zvitina zvekupotserana ouya kunoko atara kuti kakalafuga kakismoka yakambavha kakandibira anditi wainda iguwa here iroro rekuti iguwa rekuti ndakataura kuna kismo here riguwa kanchitina chandenge nchitaura saka anenge achinyepa kakuti akabirwa zvinhu Inini ndatoa stupid inini. Ndiri stupid kuna Chipo the trouble cause inini stobo. And you know what I know more. You know it wewe. Chimudera. And the one akafonera shingizi wange kuti ararame inini. Ndichimubikira chikafu. Chimudera. Unzwo tada kuti chindokumbirawo. No, I can't. Wow. No, she's great right now. Unonza kuti chirva kuwaziwa ngavangoita kabhachi. Vachataura nawo. It can't. I took my own money. Sorry, Mama Rasta. Sorry. Wewe kismo de pakarwara chiamba mangu. Wewe kismo de wewe kalafu de. Ndakambotaurwa stoboka ndinyararidza. Social media ikastora kwa Pamela Tamiroko zvikabuda. Vanhu vakanditi vale. Munhu wako uyu kauyu. But chandakudza iguwa bata pawataurwa in a bad way. I talk it as if hazvina basa. I calm down. I take her back. Chipo. For now, ndofunga the most word ndakwanisa kudzoti uri uzvi. That's the most word ndakwanisa kudza. I don't want to say more. I don't want to say anything here on social media. I don't want to talk bad. Urukunzwa. Because what I know myself, Chero Stobolos Arab, she knows. He knows Stobolos. Zvinoitika. It can't. It cannot be. It cannot be. Can you imagine? Chipo the trouble causer. Chipo the trouble causer, bamnini. Ndine ropa rehuku ini kana rembwa manzwa. Ndine ropa rembwa bamnini. And I was supposed to go kuti ndiende ku women conference musi wa 30.
ndakapuwa mari yacho nemusikana wacho yekuti ndizo $160. I'm going to my PayPal ndikuno withdraw mari ndandamudza kuti I postponed the uyu. I don't want and I don't know kuti how do I handle this bamnini, and I don't know. I'm truly speaking. Ndabva kutaura naye paatondifonera achinditi vhale zvanzi maidhiye wava chaendo kusaka driver wandiri kufamba naye nemota ndandati ndiye agotitakura kuenda kupi kuGweru. Andakukunzwisa yese. Anzi driver wachaita sei? Anga chiti ndina driver wangu. Ari wamuva kuenda naye. Ndo warikufana kuenda naye. Saka tatikabhukirwa marooms yekuti muroom mangu mama kaiswa ini naye. Ana madam boss vari kwawo because muroom muri kupinda 2. Saka I don't think that I can manage. I don't know kuti ndomudza kuti kudi ikloyo. But I don't think daiwambomira kureacta. Terera audio ipere, then we start from there. Terera audio ipere. Kismo avatimsarabe mchituka kalafunya yakapera chero mchibhadharwa chikanzurisewe Kismo nyarara wakanga zvinhu ndobada tifonera ndobada ngoti Kismo fonera sisi chipo vafunzi onarega ndikuti chino wani usaterere tu vanhu ndokuti kana madenda anotoda kuendwa vanhu vakawanda. Imagine baba Mungu. Where is mubvunzo wangu wekutanga? Diana kanoba lemwarika. Mama Rasta, siya audio ipere. Siya audio ipere. Ayewa, inzwaita muzwa zvavaita vachera pachapter iti. Havana kana kutadzirwa panyaya yachona nchivaya palive yangu inini. Ndikati ini pandakabva sisipo mwanditi Kismo inotora mabhegi uya tigare panapa. Ndine ndisina kutoenda. Vakati uya imbonoti yakumba uye tigare kunoku. Asi zvakaro mamara. Vada kutokupe kwakuzotaura palive unopesanisa vanhu mairaone maimandenenge yatopostwa kwake ibhiye kunzi ndakapa majewelary kunangavaposti iwo mangwane ngoinogara wabudikira uya kushopu kunoku waraitiri bondo uya mangwane iwo mangwane usateerere zvemunhu wekuti kanopenga kaunoti inzwai pavauya palive ndatotaura navo zvakanaka ndikati mama Rasta pasena yakukumbira iregerero nenyaarambe mchituka kala ndetsana ndobva tangoti unenge kutoda nezvangu uri kumudzira mawedzi ndikati handichataura nemunhu akagara padhuze nene handikanguche kuexplaina but handichakambozive nyaya dzekudhara but but you know kuti social media yakambondudza pambobuda rimwe guwa chitoripo ava vakana nyaya waniwamiswa iwe zidhoro iva kuzoda kuparadzanisa mimi naKismo kwokutaura sitari yenyu pavanhu kana vachizviti vanokudai chifu waparasongodi kana kukuona kumba kwake unomanikidzira ndono ndikati imi sesipo kanga ndikoga vari kundidedza kuti uyombogara kuno kukumba sirivo ndosaka ndatofona no bamnini andimirire kuona video maimukudzei unoona munin'ina wangu chipo the trouble causer mira ndoda kuti chipo the trouble causer achindinyeya naKismo na Colorful by the I wasted my money. I go kunobata ropa rake rekumwedzi. Mama Rasta. Aiwa, Stombolos, it's too much, man. It's too much, Stombolos. It's too much, man. It's too much. Manzwa.
I don't want to say anything. I don't want to say anything. Let me call her. Wasendera nani vale? Isa password ye. Hapa utore number za chipo. Mama Rasta. Mubvunze uri calm unzwe chokwadi. Mubvunze uri calm. Unzwe chokwadi usamanye kupopota anditi. No, calm down. Calm down. The voice is tells a lot. But mubvunze uri calm kuti ungasonzwa chokwadi. Ndikusoreseswa. Ndikutoratidzwa kuti ndiri kanhu kasina basa. Yeah, but calm down pauchafona usamanye kupopota itandanzwa audio o explain onzwa side rake iwewe audio wainzwa nditi vale but calm down and it just calm down and call her usingapopoti unzwa kuti achati chii. Auyana ndiani audio zvinhu zvinotrend vanenge vachitaura vanhu vanoifunga kuti vane vari pamwe uku kuwadhiyo yaitirwa inini kunzi nini ndifinhuke kana ari saadopted son musi wakauya kumba kwangu uyo wakanga uriko. There's a lot happened and inini I said kuna chipo I love adopted son, so what must I do? Cause inini ka chipo zvaanonyepa kuti hanzi nini akandipa mari yesikani oninyepera kuti akandipa mari yesikani nini chipo. I'm the one who paid the food. Ngosi kumbhedha wangu inini vairara vachipedza kana 2 days vari kumba uko. Mama Vipa akatanga kuposta mavideos ake. I'm the one who protected nyaya idzodzo ndisingakomende ini. Chero nyaya yekunzi Mama Vipa akaitwa 6 pack vakanochekwa magaro adhimaya usati waposta ndakanga nditori nemapictures ako nenyaya yako into my inbox. Pandakaona yapostwa kupi ndakati I don't comment anything, but Chipo told me. And Adima guys, oh my God, why but why kuti shingiraizi wange akufonere. What can you remembering me kuti what did happen there? Even Shingi anokupopula kuti I'm the one who called here. Shingirai ndokumbirawo ndibatsiriwo sisi drip tira wakatanga kuti utange kufema ndinini ndakakubhadhara mari. I always pay you the in drive. Yo, so you forget girl. Ado wakatonzo kuti uya uzotora laki rangu ndichasara ndiri pazero. Ndinotora zvinhu zvakawanda panapa inini. Why Mwari vachindi allow kuti ndipinde mu life dzevanhu vasingandifarire? Is Mwari there or not? My heart is pure. My heart is very pure. What did I do supposed to say that to me? Social media told me pabuda mamakua vamwe vakati vale Chipo very dangerous. Apa sandataura apa muri yeZimbabwe. Ndataura
andisati ndataura muri yeZimbabwe. Ndichataura. Like I said before, I don't know what Mchandi Batira say. I'm thinking to reject the venue. Vale. What Josera Mariacho and Agapiwa is enough. Cause you and no one is the person who betrayed me. To the person who don't even love me. To the person who don't show me the love like the love that I show to her. Boss lady, I'm angry. No. Boss lady, I'm angry. And like I said, I said Nataura Muries. No, there's like I said, I know and you are angry. Nataura. Mama Rasta. Colorful is coming live. Kismo also in life. Tandaza is here. Tandaza asata durura. Inincha durura. Kismo acha durura. Colorful acha durura. Because sometimes it's tomorrow apachedu boss lady. But at the same time, teacher we sense when one. Did you hear me what I'm saying? Yes, do you know? And I hate this Wednesday today. I think I must drink poison because I don't deserve somebody here on social media. Because you guys, you faked me. I love you, Mama Rasta. When I say I love you guys, you take advantage on me. No. You take advantage on me. But at the same time, dancing a fake love kwa uri misled. Dancing a fake love kwa muri boss lady. Mama Rasta, you know I need to go to mascot. Vitori normal, and you must be happy kana zvinhu zvakadaro zvichiitika kuti uzive handiti. You understand that? You must be happy. Usatombofunga kuti vanhu vese havakude ende ndakazodai zvisi zvawakutaura. No, just be happy. Just be happy. Just be happy, Mama Rasta. I know you are hurt. No, she's not okay. Mama Rasta, kuna wanatokudai more than zvamotofungidzira don't trust vanhu vanyaya social because ati nini Mama Rasta kunaita close nemi zvawo toti mimi mune ka vision ngandoti tingatamba nemi ndowana something. Tandaza uri kundizwa? Tandaza uri kundizwa here? Tandaza. Destroy everything. You broke my heart. I decided to endless my PayPal to give you food. Yeah. To pay you the medication. Even rent. Where is Kismo? It was colorful. Where was colorful? You broke my heart. You broke me. Real Americans fucking pushed to the side and made to suffer while others prosper. If you know exactly what happened, kunana Kismo and colorful. Asna kutorera zvinhu zvako. Where was the reason came to me? And akwita makuwe. Ndakapotsera chidhina chezvinhu zvaungondiudza. If you are a real sister, why you just supposed to say Kismo wakanditorera zvinhu zvangu zvandakashaya ndakazokuona uinazvo paprofile andakuzvifarira. You always told me about Rutendo. Handidi kutaura nyaya dzana adopted son. Handidi kutaura nyaya dzana mavavi.
Chipo, you know the place I'm staying. Destination, mark 38 degrees north, 77 degrees west. Andidi, taura nyaya dzana Jineo. Andidi taura nyaya. Kupinza mastay vanhu. I understand. You look me down. I understand. I'm not the real sister for you. I understand. I'm not the real friend from you. I understand. I'm not the right person to stand with you. I understand. I'm not good enough to be your sister. I understand now. She says I told one before. I understand now. Colorful, she have a lot to say about you. Kismo also, she have a lot about you. I don't want, Chipo. You pushed me. You lost my love. You lost my trust. You lost everything. Yeah. I'm the person who stand for you. Everywhere you go. Everywhere you go, Pogarwara. You were good for you. We were washing for you. We were buying the medication. Nyayako nangosi, I stand for you. In the panel social media, I'm the person that took comment and chitavadana and they were friends. And the Dukutaura nyadze kwana mama V. And the Dukutaura nyadze kwana Jineo. I don't want to stay to say more. They were recordings. And I understand kuti upenyu mutoro. And the people vanina vangu vaiuya kumba kwako, they were shocked. And I understand right now. Rasta Aspano, she's the person. He is the person. Anokudisa zvekudaro. And I don't know where I'm going to starting from. Kuti ndimuudze kuti ndozvo zvaitika right now. Allow me, Grace. Allow me to do. Allow me to do. Vale. Kana zako bovani mamise. Inadi mamisike manje. Inadi mamisike. Inadi mamisike. Ndopika nemzime kwa whiskies. Dokara kupenda goni. You know the place where I'm staying. Andi mamisike nandi vume defeat. Izo zonaka ziramba. Sero kuna nani. Izo. Kumamisika zvangu is nowhere go area. Simboko mandos gona. That's why I'm singaone nini. Dambros chaicho ega. I'm very somebody. Uya anofarira zvigrenade. So every bullet I can shoot. Let me do too. Laeo mningina wangu zatopera zvekwakalafu nani. Kismo starting to inbox me. And she says sorry. KB, where are you? KB, MJ, where are you? Mastrisa are hot like it. In the pacha baizi, I swear. Oh, Queen, mat my waist. Bat up. Bandit, pin down. Ragan Ramben, she roll a day, my.
Exactly. Zviri nani sister isarogota. Hey.